But guys, mirai timbotaura netimu remakuhwa, timu rinoteerera makuhwa netimu rinofambisa makuhwa. Imimi, kune timu rinoteerera makuhwa rinouya richiudzwa zvinhu kuti zvanzi naDocas zvakati zvakati zvakati, ndakamunzwa achitaura pakati pakati pakati, akandiudza zvakati pakati pakati. Imimi timu rinoteerera makuhwa, imimi musati maresponda, musati maenda kunogwa naDocas, musati maenda kunogwa naNyarai, tangai mabvunza Nyarai. Kupedza guhwa, ukaona waitirwa guhwa, tora munhu akuudza guhwa umuisapa, wotora mutauri weguhwa umuisapa, wovabvunzanisa makuhwa, uchiona chimwe chokwadi chichabuda ipapo chawanga usingafungidziri. Kune vamwe vanhu paupenyu vasingadi kukuonai muchiwirirana nevamwe vanhu, wokuti akakuona uchitaura neumwe munhu, chero musingawirirani, just kutaura nje anorwadziwa, anobatikana. Ndisingazivi kuti zvine benefit yei anobatikana zvekubatikana zviya zviya. Saka be very careful. Anototsvaga mashoko ekuya chikuudzai kuti nhingi akati zvakati, nhingi ndakamunzwa inini, kwai ndakahwa zvakati, mandakahwa ndahwaya. Handiti maona? Musateerere musina kubata chokwadi. Tsvagai vanhu ava muye navo kukopedza guhwa, vaunganidze vose vari two apa, wovaisa poti, right, chitaura nyaya yako iya. Ndo panobuda guhwa, ndo panobuda muridzi weguhwa chaiko chaiko, right? Imimi varidzi vanotaura makuhwa, vanofambisa makuhwa uku neuku kuimimi, come on, my guys, he, chii chamunowana chaiko chaiko pakuti vanhu two ava munenge muchiendesera makuhwa vaparadzani? Chine chamunenge muchitry kuachieva chacho chii? Then these two vaparadzana, and then what? Moita sei? Muchatofagara takavaparadzanisa isu ndisu nezvimwe zvinhu zvekune zvamunenge muchiziva kuti zvinhu zvekunyepa. Ora chero guwa ukarinzwa, chero ukazviona, chero zvikava zvechokwadi, chero ukaona kuti maini ndivari kuhura, ko uri kumhanyirei nazvo kuenda kunodza murume wacho? Uri kumhanyirei nazvo? Chawaona siya ipapo, munhu anozvibatira ega. Hani muri kunzwa? Chawaona siya ipapo, hazvitaurwe. Siyanai nekurwisanisa vanhu. Timu rinotakura mashoko, kuti kuwamhanya waisa mashoko, mhanya waisa mashoko, kuita chindege. Ewa, tisikura guys, tangoti tionesane. Timu rinotakura mashoko netimu rinoudzwa makuhwa, be very careful, nokuti vanhu kwa vachadi kuona zvinhu zvakanaka. Tati tingonisane papa, tisi kurwaba.